Pamusoroi vakuru vedare ndauyawo pano nenyaya dziri kuitika munyika yekwedu, nyika yeZimbabwe. Zvatasangana kudai so kana uchinge uchiziva kuti iwewe wasvika panapa iri first time yako kari kwekutanga, zvakakosha kuti utange nekusubscribe wojoina this family yepaKulian TV patinokupakurai nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndine nyaya dzakasiyana siyana dziri pano dzandiri kuona iri kunzi zvoni funeral spoil Chiwenga's acting president. Va VP Chiwenga vachingopinda muoffice kuti vange vachitanga kuita basa rekuva acting president, vakasangana nekufa kwevazhinji kana kuti vakasangana nekuti ndo vakabva vanosangana nechikamu chekunoradzika magamba. Iko zvine zviri kuzikanwa vaviga vanhu 3 vari kuHeroes Acre. But tiri ipapo tisataenda kure tiri kunzwa kuti zvoni pane mumwe zvekare ari kunzi afa, ndo nyaya iri panapa. Iri kunzi released to learn of the passing of former deputy chief secretary in the office of the president and cabinet, Mr. Justin Mupamanga. To me, he was a good boss who took the role of mentor and helped me settle in government, always ready to give and guiding head. Condolences to my deputy minister, Honorable K. Mupamanga family and friends over this said loss. Ndiniki mangwana abuda achitaura ake izvozvo, but the news is everywhere. I know that maybe by the time panozobuda this video zvinenge zvazozarawo kwese already, but ndo nyaya iri panapa kuti gamba uyadhingamuti gamba, but that's what they do. Kangoshanda nevavakomana vacho veZANU-PF, you never know, unogona kugerekana wautonzi you are a hero zvekare, because tiringoona kuti vanhu vese vanoshanda muZANU-PF nevanhu vakashanda masoja kunyanyanya vese vanongoshanda muZANU-PF ndo vanongoenda kuHeroes Acre, ndo vanongowana mastatus ekunzi gamba national hero status. I don't know why vachidaro, but ndo zvinenge zvingoripo paground. Tiri papo tiri kuzoona nyaya imwe panapa iri kunzi zvoni yavari kupa yambiro kuvanhu kana kuti my youth citizen coalition for change. I think tambotaura nezvayo nyaya iyoyo zvakanyanya makuseni ndichitaura kuti zvoni I think muri kuona nyaya iripo yekuti vanhu vakutanga kuchikidzira vanhu maZANU-PF supporters, maZANU-PF those guys vari in ZANU-PF vakutovhundutsira vanhu as if ndoma police spokesperson, but iko zvine zvipari kunzi mischief makers cautioned afresh. Saka urikuona kuti nyaya yacho yakubuda futi nekupolisi ikoko. Problem 1 iripo ndeyekuti vanhu ava vanotodawo kuteedzera mutemo zvakanaka mutemo yeZimbabwe, asi dambudziko riripo rinozivikanwa zvakanyanya nderekuti panoitwa zvinhu izvozvizvi zvekunzi paroda kuitwa ratidziro kana demonstration, vanhu kazhinji vatoneta nekuti kuenda kunotsvaga matsamba ekuti vaite zvinhu, but vanenge vachingorambirwa azviite, you can't do this, you can't do this. I don't know why kuti polisi yacho pamwe inotanga yatobvunza kuZANU-PF kuti tovabvumidza here kana tovaita sei. Zvinova zvinhu zvakashata, because kana vanhu vachinge vachiuya vachicomply vanofanira kungopuwa vaofwa maservices avari kurequest, so that nyika inonyatsofambirira zviri in pipeline. Kwete kuti iko zvinezvi munosvika moti vanhu vari kucomplaina kuti we don't want 2030, moramba muchiti aiwa why musiri kuida 2030. Imimi muri kutonga zvokuti vanhu havasi free zviri pachena, vanhu havasi kubvumidzwa kuratidza zvinhu, kuexpressa zvinhu zvavari kuda pamwoyo yavo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichirambwa nevanhu kutongera chitororo ichocho, ndo zvimwe zvezvinhu zvandakaongorora zvinenge zvichirambwa nevanhu chezvo paZimbabwe. But zvichakadaro ndiri kunzwawo nyaya imwe iri panapa pari kunzi ZANU-PF and Citizen Coalition for Change will this year share 170 million ZiG that treasury allocated in the national budget to political parties meeting the required voter threshold under the Political Parties Financial Act. I think that's why Singizo Chabangu akambenga anyarara, but panotaurwa nyaya yemari futi izvozvo aenda akanoisa imwe ngirikini appeal kucourt kuti vagadziriswe nyaya yavo yakapuwa mutongo wake wakapuwa kuhigh court uya kuti afanira kuita marecords, afanira kuita anything, afanira kuita machanges in the party. Vakuru vanoti mari nechitema, inini ndo maonero angu kuti that's why this guy akutoataka. But I don't know kuti makaitarisawo nyaya iyi munoona sei. I know kuti mimi guys munogara muine zvakawanda zvekutaura pamusoro pezvinhu zvinenge zvichiitika. Inini ndangoti ndingouyawo nema-updates tizivisane zvinhu zviripo, so that mwese munogara muchiziva zvinhu zvinenge zvichiitika, kuitira kuti makazoona pakuitika zvimwe zvemusinganzwisise munogara mune kakuzinzwisisa kuti no takambozvinzwa kana kuti takambozviona. Ndo nyaya dzandava nadzo nhasi ndakakubatirai pachannel yenyu. Ndisati ndabuda ndichasiya phone number kune vanoda kusenda ma-audios vachitaura zvakasiyana siyana zvinhu zvinenge zvichiitika zvavanofila. Number dzandichasiya pa screen ndo basa radzo, munokwanisa kusenda muchitaura zvamunoda nezvamunoona zvinewo zvine zvichiitika munyika yeZimbabwe. Zviri zvanhasi muchasara makateerera this audio iyi.
kana muchida mosiya malaika. Uyu anopenga weZANU-PF vanozvida kuzvita mupurisa asiri mupurisa. Vakaenda kunana Zvishavanungu vachidhemonstrata 2030 vakambodzingwa nani pavaifamba vachiparidza zvezvona 2030 akambovamisa kuti musaite izvozvo. Ndiani mapurisa anga asikwa anga asingazivi kuti ndozvavari kuita. Kuzawa neZANU-PF uda kutora mapurisa kuita vana venyu, kuita vazukuru venyu vamunongotuma zvamunoda. Iye mukuru wemapurisa akapinda toda kumboona kuti anoshanda sei. Kana ari munhu anoziva basa rake chaichairo, haatereri umbwa huri kutaurwa nebenzi iri reZANU-PF. Benzi mupengo chaiwo chaiwo. Chamurwadza chii kana vanhu vasingadi zve2030? Havadi izvo, zvoda kutimanikidza, kuda kutipurira musagari mwe chete nevanhu ve2030. Hatisi kuida 2030 shamwari. Dzidza kunyara semunhu mukuru, usada kukondorora nyika uri kumba kwako. Ziva zvokusapota ZANU-PF yako chete. Hatisi kuida, haidiwi 2030 yeye. Muda kutobira nyika. Kuita benefit, mabenefit embavha, kuda kusapota zvisina nebasa rese. Kuti kwanirei ukaona nguva utengere mweya wako bhachi. Usada kujairira vanhu vemuZimbabwe ivo. Chii chinonzi ZANU-PF muZimbabwe? Nyika yavo pati yakakoniwa basa kudhara. Siya vanhu vataure zvavari kuda, zvavasiri kufarira. Usada kutimanikidza kunge ndiwe unokondorora nyika ivo. Ziva zvokusapota ZANU-PF kwagara kumba kwako muchitengerwa zvingwa ikoko nezvimanando zvimachikenini. Uchipuwa mabhandana enyu ikoko nezvimaflegi. Vasingazvidi siyana navo. MuZimbabwe munhu ane kodzero yekutaura zvaasingadi. They have to demonstrate kana vachiona kuti hazviiti. Kana ina vamunangagwa vacho vanofanira kuziziva kuti kwese kwavari kufamba vachipura vachiita zvimapati zvavo, hakuna kana mupurisa ari kumbovamisa. Pamuri kufamba muchiipa 2030, hapana ari kumbokurambidzai. Makuri kwanzi vanhu vari kuita zvimamitingi mudzimba. Mitingi yamunoita kuprecab famu yakarejestwa kupi? Yamunongosumuka muchingoti handei handei. Ndokune paramendi ikoko. Hakusi kumba kwomunhu here kuprecab kufamu kwomunhu kwamunoitira meeting. Maakurambidza vanhu kuti vaungane mudzimba dzavo. Tanga imamisa zvekuprecab famu iwe benzi wanga uchitaura weZANU-PF. Tanga wamisa zvokoko kuudza mukuru wemapurisa abhuroke musangano unoitirwa kumba kwomunhu. Inda zvida kungopinda mumayadhi mevanhu, vanhu vasinganyari kungopwanya ruzhowa revanhu muchingoda kutaura zvamunoda. ZANU-PF inofunga kuti vanhu vemuZimbabwe vakapusa stereki. Kupusa chaiko chekwamunofunga havana vanambopusa shamwari. Iwewe kana uchingoona zvirikubhuwa zve2030, iwe uchida 2030, uchakupinda wega ku2030 koko. Zimbabwe haisitombozvida zve2030 izvozvizvo. Zvekumbavha zvekuda kuparadza nyika. Chii chawanyanyoyemura pana vamunangagwa munhu mukuru achembera kudaro? Kutadza kunzwira vanhu vakuru tsitsi kuti vazorore. Toda kutretena Chamisa kwai toda kumusunga. Uri mupurisa iwewe. Pfire kumhepo zvedu izvo. Usina chekuita, enda kumba unorara uko. Sapota 2030 yako uri magumbezi. Unofunga kuti nyika yese yakapusa vanhu vakawanda kudaro kuteerera zvinotaurwa newe chete. Imi veZANU-PF ndimi marights ekungodemonstrata zvese. Zvese ndimi marights ekuzviita izvozvizvo. Fanika iwewe wataura izvozvo ubate muromo wako. Iye munhu wacho wauri kusapota kuti apinde 2030 ziya kwaakabva nako. Vamuri kutsimbirira vacho vana Muchiwenga vamusoda kuti vataurwe nezvavo. Ndivo vakaita kuti iye Mnangagwa auye agare pachiya ipapo. Nhasi magare magara pfunye hamuchadi kurespekta vanhu vakakuitai kuti mutonge. Unoziva kuti yenhove vanogona kungoita kuti musatonge futi. Muchitretena vanhu kungati muri masoja. Handine urombo newe benzi reZANU-PF kutaura unotretena Chamisa aita sei? Zvamakuona vachidemonstrata pane vavakamborowa munhu, vakambotuka munhu, vakangoimba chete kuti hakuna zve2030. Saka chakubata chiipa. ZANU-PF musafungidze kuti ndimi munogona chete kudemonstrata ka. Nevanhu vanogona kungodemonstrata. Siyai vanhu vasungunuke vataure zvavasingadi. Siyai vanhu vataure zvavasingadi. Zuro ndizuro makazembera nebenzi richabangu. Ndo ramuri kupimba naro ndo rinokuitirai zvese. Hapana chiri fei paya. Hapana kana ZANU-PF muzviziye zvese izvozvo kuti nyika haisi kutombofara chibatanidza nebenzi renyu chabangu sengezo. Mupengo zvavo unongosimaira kunge benzi. Unongoona kana nesimaira yacho kuti isimairi yebenzi. Munhu asingaziye zvaanoita akura kudaro. Unorasika direction wakura wakuchembera ndipo unotanga kurasika. Uchifunga kuti uri kugona. Ndai moita zvima meetings zvenyu kufamu kwenyu. Ndezvenyu kufamu kwenyu koko.
Ndifunga kuti vanhu vacho vanoenda iko pane murimi ipapo kungoenda kunguti tanzi tinobhadharwa chete ma5000 ndo zvavanenge vachiteera zvimari izvozvo. Asi pakupedzisira chete ZANU-PF munogara pasi, munopagara pasi chete, zvinomapererwa mangoita tumutemo tusina nebasa rese, muchapagara pasi. Vese vari kutaurisa vari kuita mapito eZANU-PF anongorira pese pese, muchanyarara, muchakwana nguva. Mwari harisi benzika, makatariswa mabva kure muchiita zvamuri kubva pana Mugabe, mukutonga matongero enyu muri kuita sei. Nguva yaMwari inobhowa because munozoita kunge musisiko kaya muripo manyarara miromo yavharwa. Ibvai patemu, ibvai pabasa kana temu yenyu yakwana vanhu veZANU-PF. Nemi mayuthi acho vari kusapota chimbavha. Siyai umbavha hwamuri kuita nokuti muchashaya chakumiririrai. Kuda kusapota zvinhu zvisina nebasa rese, ofunga kuti chii chinotinakidza. Munhu akapinda munyika achitorwa nemasoja kunzoko, akauya akati aiwa tichaita zvakanaka, tutemu dzedu tikatonga aiwa, vamwe vopinda, chazonetsa chii nhasi? Muri kubirei kana musingadi kuenda? Kana uchida kubva pachinzvimbo mirai umbavha. Tya kusungwa. Asi vamunosunga hamuna kana basa navo, muri kungosunga vachinyura wani. 10 iyo munosungwawo. Sungwaiwo muindi munzwe experience majeri kuti akamira sei. Muri kumbobirei kana musingadi muchiziva kuti munoda kuzorora. Vanike ivo vakanamirana neZANU-PF muchachiona rimwe gore. Vakanamirana navaMnangagwa, vaMnangagwa vanongonzi aya vachembera rega vaende kumba. Mindi muchamhanya toi toi, muchaziya kukunoku kunovanda, muchagara nenguruve mumwena. Muchotenda zvini 2030 yoita ikangoramba chete bhasopu. Zvinhu zvikangochinja chete mazita tiri kukuzivai mese, muchateverwa one one. Muchapiswa miromo iyo iri kutaurisa iyoyo. Siyai vanhu vasungunuke munyika mavo. Inga munoti nyika yakasungunuka wani, mapedza zvomoto vanhu vari kudhemostra ngavasungwe. Ndokusungunuka kwacho ikoko. Saita kunge dhanda head newe unongotaura zvisina nebasa rese. Inda unomusunga kachamisa wacho. Benzi reZANU-PF ndo washaya zvokutaura. Tsire kumhepo zvedu.